Chikunguru Grace. Ndiripa. Ndiwe. Chihuri Philip. Ndiripa. Ndiwe hapo sema. Kamera nyari pamberi penyu. Nyaya ndekundipuma uroi. Ndakuti pane mumba imwe chete uyane moyo dzako chitupa nemari dare zvaitwa anotaura nezvoti Chikunguru Grace chitsara kuna Chihuri Philip. Taura tinzoti rakafamba sei Grace? Inini ndinonzi Grace Chikunguru. Ndakasimuka pamba pangu musi wa25 May ndichienda kunobvunza nyaya yemari yatakanga tatengesa fodya. Saka mameseji ekuti mari yapinda akanga asina kusvika. Ndikati arega ndibvunzewo wama. Saka pandakasvika pamba paChihuri ndakaona mukadzi wachachaira. Vandabvunza ndikati kwenyu mari yapindawo here nekuti unogona kufambira pasina iyo mari isina kupinda. Zvikanzi nemukadzi wacho yedu haina kupindawo asi wakamunda watouyawo pano wakati hayawo haina kupinda asi tawirirana kuti tichaenda musi wemani. Ndikati zvakanaka nhasi zvoiri weekend tinogona kuzofambira pasina. Chiregai ndinoudzawo baba wari kumba kuti chiregai henyu mozofambawo newamwe musi wemandi. Zvechokwadi ndakadzokera kumba kwangu. Ndadzokera kumba kwangu ndichisvika ndichiudza baba wekumba kwangu ndisina kumbogara zvakanyanya. Wachihuri wakabva wasvika pamba pangu wakati gogogoi tikati svikai. Takafungidzira kuti Wachihuri wauya nenyaya yemari yandandafambira. Wachihuri wakati marara sei? Tikati arara hedu mararawo. Zvikanzi ndauya kwamurimi maiduri. Ndikati kwakanaka here. Zvikanzi ndatuya mutore nhombo yenyu yamakanda pamba pangu. Ndikati ini ndinozokanda nhombo yandatorepi Wachihuri? Handina chandauya nacho kumba kwenyu. Ini chandafambira inyaya yekuti tinzwane nyaya yekuti mari yenyu yapinda wei. Handina kuuya nenyaya yekuzotsvaga kuparadza pamba penyu. Zvikanziwo zvandatokutaurira chitouya kumba kwangu utonhonga nhombo yako. Ndikati nini handina kodzero yekunhonga dombo randisina kuya naro. Asi chandaa kutokukumbira imi Wachihuri chitorai nhombo yacho monofamba nayo kana mandibata mouya mototangira ipapo. Wachihuri wakabva wati handisi kutomboda zvokutaura uya tore nhombo yako. Ndakabva ndasara ndakagara pamba pangu. Wachihuri waenda kumba kwawo padhuze. Ndakawanzwa wachitaura nemunext door wawo. Chibva ndati kune mumwe munhu achiswahili chete regai ndisvikewo ipapo. Ndakava ndasvika ndikati Wachihuri, mai Chihuri ndauya. Ndo nyaya yauya nemurume wenyu kumba kwangu. Asi ndauya kuti ndizozvipupurire kwamuri kuti ina handina kuuya nechinhu pano. Saka izvo ndisina kuuya nechinhu pano ndaakukukumbirai kuti imi michitorai nhombo iyi mufambe nayo. Kana maine zvamazobata mozondiudzawo nekuti ina handina kuuya kuzoparadza pano. Ndatouya nerudo rwangu rwese. Zvechokwadi takabva tangotaurirana ipapo. Chihuri akati nini nhombo ndatotora. Ndaisimudza kumabvazuva katatu ndikairasa. Ndikati mazorasa sei? Indakutaurirai kuti fambai nayo. Saka zviri kureva kuti kumabvazuva matonzwa nedenga kuti ndini. Zvikanzi ndatokuudza kuti uzvizive kuti zvawaita pamba pangu ndazvibata. Ndiyo nyaya yandauya nayo mudai. Ndikutaura kana wakakandawo nhombo unotaura nyaya yodito ndovhenekwa zvoonekwa kuti uroyi wakasiwa upi. Taura titaure. Inini ndaiwe ndiri paNextdoor. Pakafana neapp nepale pakawakwa building ipapo. Saka inini ndaitotaura hwangu nyaya neumwe wangu. Saka ndokubva ndaona amai awo achibva kumba kwavo vachiuya kumba kwangu. Kumba kwangu kwakwe nemudzimai angari anga ari kutsvaira, akabva kugate achitsvaira akutsvaira pachiwanzi chaipo. Saka avo vakauya vabva vataudzana nyaya dzavo asi inini ndakatarisa kudaro wachibva wapfuura kudai. Wakupfuura wakusvika kugate ndobva wadonhedza nhombo. Inini ndakangoona kuti munhu pane chaadonhedza asi kuti ndizoti chinyi handina kuziva. Nguva iyoyo pandatotaurira mumwana ndinayo kuti pane chinhu chadonhedzwa nemunhu ndidawo ndoona kuti chii. Pandasvika ipapo vandanoona paita nhombo yadonhedzwa
Saka iwo waifamba wachienda kumba kwawo hakusikure. Inini ndichibva ndabva ipapapo vandatanga kutaura nemukadzi wangu ndikati iyi nhumbu yakandwa pei papa. Vandadi ndachibuda ndichiendawo kumbako apo. Vandasvika kutaura kuti madonedza chi dombo renyu ramadonedza kumba kwangu uyai mutore. Ndo mashoko andakataura kwayo. Iwo pawakaona ngwari distance ipi sepanapa? Panapa nepane building here papa. Then una munhu achidonedza dombo. Maitira akatoita zvudayo. Munhu adonedzeka. Kana dombo building wakaona kuti dombo munhu akana arufamba yanga yakakura sei nhumbu yako? Yanga yakakura so. Sanza Tsanza dziyai. Saka ungaione kuti uri kuno ndiri kure ka ndakatoona kuti munhu adonedza chinhu. Action yakaita ndakatoona kuti munhu adonedza chinhu. Vandaenda ipapa paadonedza pacho ndasvika paine dombo rari. Ndo pandakati uya mutore ichi dombo renyu rakati. Machira ndada kuti muzoti nzvimbo yacho yakaita sei yekuti ungato identify kuti dombo iri ndo rakandwa. Pachiwanze inzira yakakwetswa kudai so. Saka mai wakatanga kutsvaira kugeti wachidzoka kupi kudhuze nemba. Ndofunga pamwe rine distance yakabva panapa kusvika pane motikari. Ndo papa inechi ndo road yepamba pangu kubva kugeti. Saka kubva uko kwawaitsvaira wachidai so. Iwo wakachifamba wakafuratira uyo anga ari kutsvaira kwaudi. Saka nhombo yacho wainonga wakabhonda nayo kumba kwavo? Handina unonga nhombo pekutanga. Ndakasiya iripo. Ndobva ndaenda kumba kwavo. Pawakati handiuyi iko. Inini vandadi vandangonhonga nhombo iya vandadi ndarasira hangu kunze kwewaya yangu. Zvapera ndakanaka. Pamusoro changamiri ndongoti akutobvuma kakwaari kuita murume. Atori nechokwadi kuti zvakatoitika. Saka ndachifunga kuti vanogona kuenda kuseri kwechuru. Dai anga ari kurapa. Zvino ari kunyatsopumwa kuti mai wakato ari kubvuma but kubvuma kwacho apotera zvakati panyaya yavo vachihura kutaura nyaya yekutanga kutsvaira kunze kutaura mukati ada kuudza kuti tione kuti pazvakaitika papakachena papakachena papari wai pamusoro mama baba Chihuri muri kuona kuti mabvuma kuti makaenda kumba kwamai ava mukavapuma kuti madonedza dombo. Manzi namai ava kana ndirini ritorei mufambe naro. Imi makati muri kuti makatora dombo mukarirasa. Zvino muri kufunga kuzoita sei iwo mai vakakanda chakaipa pababa? Inini handina zvandakanyafunga nezvazvo maningi. Nekuti kukanda kwawakaita nhombo pane kakutaudzana katakaita. Saka ndichibva ndaona kuti munhu uyu ndofunga makandira aita nhombo ari kuti ndinyarare iwo aita hawo zvavari kuita. Saka ndangoti alright ndakanda hangu kuti nhombo yangu ndakanyarara. Ndangoisa mumaindi mangu izvo. Kana kuti vane zvavakaita vanhu vongoenda kuseri kwechuru kuti zvibude. Mai avo cheno kuti inini wanzwa kuti handina zvandakandoita. Baba waziva kuti mai avo hana zvavakaita. Nekuti mangwana anozinga utakuona chaunona pamba pavo kuti ndakataura zvakaitwa namai waya. Saka wakaenda kuseri kwechuru zvinotijekera kuti tione kuti mai avo ichokwadi here kuti havana zvavakaita pamba ipapo. Baba avo ichokwadi here kana kuti vari kunyepera sevanhu vanga vataudzana kutaura kwavo wakungoda kungorwadzisawo mai avo. But hawaruti hawana mari. Pamusoro inini kana iri mari yedare ndinayo ndinayo.
ndomboenda then tondoona kuti pane chakaitika here then kana pasina then moripira munhu nekuti distance yakuri kuti ungaone kuti munhu ari kukanda kana kurasa kwacho chingamire ane simba ripi rekurasa nhombo muprofita kuredo ishe chandingatoda kutaura panyaya iyi ndechekuti wanhawa inini ndiri chairman pane zvawairwisa kuedza kuti inini ndinyarare pane area yaida kuisa magadheni awo saka inini ndairamba ndichiwarambidza kusvika wandotora tanopiwa tsamba yekwa-DA kuti waregere zvawanga wari kuita saka wakaona kuti munhu uyu ndiye ari kurambidza magadheni edu kuti tiite magadheni wachibva waita zvawakaita izvizvi vandatoona kuti ndonyaya kwakuti unyaradza kuti nyarara hako tiite zvatinoda kuita ndonyaya ndakaoneka hausi uroi inini pamusoro nyaya yemagadheni kutaura magadheni akapegwa ari 5 rachairman rababa wekuba kwangu nevamwe vana baba 3 zvadaro chairman handizivi maofisi avo akanopinda ndopakatanga kuti nzvimbo yacho ndakuida yese ndokuponana kwakaita newamwe nanhasi nyaya iri kutonetsa akuda kuti aite munda wake pasasaitari iwo vamwe wapedza kugadzira ndokuponana kwaurita ungaramba wachitenderera zvavo saka ichitaura kutodza kuti nhombo iyi yange iri kunyaradza here yanga iri yekutonyaradza nekuti nyaya iyi yanga isi kunyararwa nemuromo nekuti isusu kanzera iyo mudhumeni nekomiti yekumusoro yese yanga iri kuzviziva nhau iyi saka kuti waenderere mberi nemagadheni wanga wachipiwa matsamba wangaona kuti chairman uyu ndiye aramba ari kusimudzira nyaya yekuti tiregere apa wachibvaona kuti regai tidi timunyaradze muromo wake uyu aite wiki asi izvezvi papenyu pesa hapana munhu saka inini ndairamba ndiri kushinga kuti nzvimbo iyi ngaisabatwe sinzi yanetsa ngairamba yakadaro munganyatsotsanangura here kuti imimi makanyatsozva kuti mai wakanda domba nditi mukariona riripo iko nhasi maakuti dombo iroro makarasa ndakarasa saka isusu dare rinoziva sei kuti makaona dombo zveshuwa inini hapasina proof yekuti wangaziva sei kuti ndakaona dombo because inini dai kwakuri kuti handina kurirasa nekuti pawakaita hasha dzavo ndakaona kuti dombo iri kana riri rekuti wanhu wada kundinyaradza rega ndiise chipiyaniso changu handiti dombo kana ndichakunyaradza idombo rinenge riine simba inini ndane nguva ndichienda kumasowe ndichinonamata wakandidzisa kuti ukaona zvakadaro unoisa chipiyaniso chako wononga zvinoshaya basa nekuisa chipiyaniso kwaunoita kubva wanongobva wakanda asi wakazoenderei uku kana waneutralize kuti zvishaye basa uyu anga aramba nhau yake anga aramba kuti aiwa ina handina kukanda alright hazvinetsi zvikandidi nditowo zvidiki zvandakaudzwa handangoita zvidiki tomboti iwe chiuri waona munhu aisa nhombo mushonga kana nhombo takadziswa masoda hausi mushonga ichi nhombo inotobatsira kana kuti inowikena zvimwe saka chinobatsira nekuwikena hausi mushonga ndaziva kuti hausi mushonga imimi mataura mega panapa kuti nhombo hausi uroi mataura mega saka makairasa
asi imi muri kuti nhombo iyi yakanyanya kukubatsirai kunyaradza izvamuri kuda imimi kuti zviitike izvozvo bedziko kuti zvamuda kuti zvisaitike chii zvauri kudaiwo chaizvo nemweya kuti zviitike umwe munhu anotaura kuti hazviitike nemushonga nedombo chii ndisingazivi hangu ipapo asi inini matorero andinozviita hausi mushonga kuti unganzi ayo munhu apumwa uroyi kana kuti apumwa chakashata because haurayi munhu kuroda kukotsirisa kungoti zvito Machira. Baba kana mabvunzwa zvemibvunzo yasa hamuna kudaira zvakanaka. Makaenderei kumba kwamai avo muchinotaudzana navo kana maigona kungopongodza? izvozvo ndakazozvifunga mashure kuti alright Ndipo kupuma uko makaitei? Akapuma ndokubata nemhosva yekupuma uroyi kuenda kuseri kwechuru abvuma udhara kuti akapuma ende zvaakatopuma aipuma munhu uroyi kuti wandiroya nenhombo dzawakanda saka tinokuti dare ramubata nemhosva anofanira kubvisa chii aripire mai avo vanga vati tinoda mombe Achangabi. Ndinofunga kuti mombe anofanira kubvisa mombe iyoyo. Angobvisa mombe yakadaro. Sezvo ari kuzvibvumira iye pachezvake. Mambo ichokwadi sezvo vakaenda vachindoti vaisa uroyi pamba pangu nedombo iro ndozvazvinozadzisika kutoti uroyi anga atoona kuti mushonga saka kutopuma munhu kutopuma kwatinokwana kuita munhu iyo uroyi wega wega chakamere ndiri kufunga maonero angu ichokwadi akapuma ngekuti akaenda kwakwaro yotore nhombo yako zakuda kuti nhombo yanga isinomera zvakadii asi kuti akaikuti haiurayi ndofungidzira kuti sevanhu ndichaemeni vanhu kwavakudzana ngaabvise mbudzi 3 ape mai ava nemakosti avo kuno kudari kubvisa mbudzi makosi enyeda rero imari makosi enyeda ndikati zuva randakatanga kuuya pano ndakabvisa $50 yemasama ehe nhasi uno ndabvisa $10 tikaenda kuchuru takanzi $40 plus mari yekufamba kwandaita kana tanzi tikuenda kuchuru ndokwandakanzi ayo pane bhasi ne10 yandabvisa nhasi mari ndakafamba $2 ndikati $3 ndakauya mazuva mairi $6 handiri nhasi ndauya $1 ndodzokera $1 ndiri chikafu $1 $4 sani tetongoiti isusu vati 50 plus 10 $60 $60 $60 plus okuwa iwo mbudzi 3 nembudzi imwe chete inoya kudara nemakosi $60 nekuti hatingofamba vanhu tichingopumapuma vanhu ndine kuchemawo izvongo nini ndine kuchemawo mambo
inini handina chandinacho ba iri igore renzara. Inini mhuri yangu izvezvi izwe kuchikoro warutodzingwa kumba kwacho hawana chekuuya, saka handizivi kuti ndoitawo sei ishe wangu. Hawana here handina kana zvipfuyo basi. Inini mambo handigoni kuvapikisa. Inini zvipfuyo zvavainazvo kumba kwavo pamwe wakachengeteswa, asi inini matauriro avo simba ravo rakanga rinodzwa kuti vanozvigona kuzvimiririra. Right. Takupa nguva yekuti unoripira, tokupa pamwedzi wega wega unobvisa mbudzi imwe chete. Undoita maricho wotoziva kuti wakundoripira. Usakadaro dare richauya rotora zvinhu izvozvo kawanda. Saka tokupa mwedzi uno July kuti uendese mbudzi imwe chete. Wototanga undoita maricho nembudzi $10. Mbudzi $10. Mbudzi $10. Uchitondoita maricho kuti ubate muromo wako. Usangotaure zvese pese pese. Saka tanga kana asina kuuya kubhadhara moya kudare dare roenda rondotora zvinhu baba pake. Ndaitokumbirawo ishe wangu inini. Ndaitokumbirawo. Mambo ndaitokumbirawo kuti inini chandinacho ndokungaiye huku 4. Zvimwe zvese handina chimwe chandinacho. Ndotoshaya mari, ndototi muriwo chaiwo kuti ndindotengese kuramba huku 4 idzodzo undowapa kuripira mbudzi 1 dzemwedzi uno. Wotanga kusenza dzimwe dzacho dzasara. Ishe wangu mwedzi uno ndakautarisa. Ai mambo wangu mundoripe mhosva. Mambo wangu ndakatarisa mwaka uyu watiriwe kusvika muna November handiwani kana richo remagwere chaicho. Ndirutoti dzimweni dzenguva ndirutomboendesa huni pane wawakidzani wangu wondipawo kuti nditotenge jiyo. Hakuna kana chinhu kumba kwangu. Kana izvezvi ndikati endei unotonyatsoona kuti hana kana nechinhu. Asi kutaura iwe usina chinhu kutaura ndokwaunogona. Ishe wangu vanhu vane ndakagarisana navo ndimambo ishonyu ndikuko. Alright. Mambo wangu patinenge takagarisana pacho iwo anenge vari tokutokonyawo kuti utaure. Saka unodzimara wataura. Unodzimara wataura. Asi vanokutokonyera chii uri kutaura chinhu? Ameno ndakatozviti man. Zvino ndogara sei inini ndanda kutofunga pfungwa yakuti inini rega ndibve hangu mune wamwe nditoende pangu ndega. Pangu ndega pacho ndopautondirwisa kuti auye. Unoziva kuti haugoni kugara navanhu. Waona munhu uchidaro. Unenge waona kuti pamwe kuda ndiri kuvakanganisira. Wega wega uchida kubva pane wamwe. It means muromo wako nepfungwa dzako hadzisi right. Nekuti wega wega ndiwo unoda kutsauka kune wamwe. Yetu vanhu vanotoda kugara vari pamwe chete. But iwewe uri nhinhi inoda kubuda. Handisi. Ndaifunga kuti nditorewo munhu kwaye. Nekuti pfungwa dzevanhu kana anotoda kubatsirwa ndinotomubatsira. Inzwa pfungwa dzevanhu vanotogara pamwe chete as a community. That's why ichinzi community. Kunge vanhu vari pamwe chete. Ukaona munhu anozvitsaura 1 muroyi, 2 ane marehwa indururani, 3 imbavha. Yekuti tiri apa haidi kuti onekwe nawamwe vanhu zviro zvairi kudii. Zimene chandakabirawo munhu aina handina hangu. Une pamuromo. Shangu ndaitokumbirawo. Saka achiona kuti mhosva iyo gore randiri kurarama inini rakatondiomera zvekuti kana kuti ndosvika chibvisa here huku 4. Huku 4 ndodzandinadzo. Ndosvika chibvisa nhasi. Ava wakauya uchida kubvunza kuti mari yefodya yauya here.
inini chakatoitika ndechekuti pane anototransporta foya musha medu anogara atouya muno marisapi everyday but haana kukwanisa kutondobvunza kumba kwacho anga aripo mukadzi wacho mhuri yacho ngeri asi haana kutokwanisa kundobvunza saka pfungwa dzako wanga uri kungofunga kuti mai avo vanondiroya ni nhau yegadheni rava uri kudii pamusoro imamo yeyo baba mari yerutsirwa kwacho nedare muri kuramba henyu muchitenderera kuda kupedzera vanhu nguva. Mari yerutsirwa dai muri mumwe munhu matogamuchira nekuti mari yerutsirwa kubva pamombe kuenda pambudzi idzi, asi muri kuda kuramba futi muchingokakavara kutotaridza unaradada wenyu. Aiwa handisi kuratidza inzwa chichiuri inonobvisa huku idzodzo 4 nhasi usarwa nembudzi 3 ne$60. Mbudzi 3 idzodzo hatisi kubvisa 30 July fango kubvisa mbudzi mamwe pega pega mbudzi ne10 mwedzi uno anenge atobvisa mambo ndinoionepi handina chinhu ba inini kunze kuno kwakapisa kungorina chinhu ba zvamuri kutoziva saka inini handisizwa mati kudya ina kwedu po yakandobhadharwa chikwereti bvunza anonza nigiya ndiye akatotipa chikwereti handitomborina ana kuya kana mari yacho jaja kundiomesera henyu asi handina kana chandinacho ndandakatokweretawo mafetiriza kuti ndirime pazvaramba wototsvaga basa maricho maricho kwedu pari zvinezvi hakuna maricho wefoyo wachirutozvinesera nesi dzaa ine ndiri kutotsvaga kuti dai ndawana pekuwana ndakwanisa kuwana nesi chai unovaona nguva ibva nguva iyi inini maricho ndotowana vanhu vakukwanira foyo ndo handinogona yekukwanira kusakura ndingangosakuro pano nepapo nendodaosvaka wotondosakura nemukadzi wako uyo mubatsirana kusakura kuti mureize saka anitoti isusu kuna December wotanga kubvisa chi asi nhasi wotobvisa huku 4 dzekuri pambudzi imweyo kuna December wochitanga kumaricho yekusakura December January February wopedza kubhadhara mbudzi dzako okay nemari mambo wangu handizivi panyaya yemari apa. Inini mari iyi ndakatoregerawo kubhadharira mwana wechikoro ndikati ndiuye mundisunungurewo, saka ndiyo ndakutokumbirawo hangu kuti zvimwe zvese izvi zvingaite asi mari huku wochitondotengesa because huku dzechibhoyi $8 handiti ukatengesa dziri 4 unoona chi kuma32 ombovhara chikwereti handiti then idzodzo chitanga $10 achibvisa mbudzi ne$10 mbudzi $10 kusvika apedza chikwereti chake December January February then anokontinya March over apedza manje mari yacho yese 4 months to pay because apanenge achiti mbudzi $10 mbudzi $10 mbudzi $10 kosara $40 over angozoipedza saka achisimukai mwene